Paul Tungwarara and Prophet Ubert Angel have resolved their differences following a misleading over-prophetic message. According to Tungwarara, Prophet Ubert Angel delivered a prophecy which he misunderstood at the time. He admitted that the way he received and interpreted the message was different from what Prophet Ubert Angel had intended. Second news update muri Zimbabwe, Mr. Ridhikurasi na PK Deso vazonokolekta motokari dzavo dzavakapiwa naWinknell Chivhayo maToyota akwa pamwe chete nema$5,000 US. Ngatimwenya kuti congratulations comment section pari zvinoda kusempwa na video note. Kufara maningi muchandiregerera ndikapotsa chirungu asi ndanchida kuti tiri kufara nechirungu. We are hearing very wide. Tiri kunzwa kufara. Toda kutenda mukuru wemazuva seWinknell nemidziyo.